Let me welcome every viewer or anyone who is just watching us right now. You might be watching us from maybe South Africa, from United Kingdom, London, or New York, or any place. I always say when we are speaking of the spiritual things, there is no barrier. When we are speaking of the spiritual things, distance is not a barrier. Wherever you are, whether you are in America, in Europe, or you are in Africa, or you are in Zimbabwe, we are live from the capital city of Zimbabwe in Harare, which is the capital city of Zimbabwe. My name is Prophet T. Madume from Remnant Desire of All Nations Ministry, based in Harare. I'm the founder of that ministry. Today we are going to speak or to talk the controversial story or the issue which is circulating on the social media, the automatic heaven entry, how some people qualified to enter heaven, like the late Dr. Mtokozi, who was recently credited to receive the automatic heaven entry. We shall review the details. Kuti zvinofambiswa sei, how kuti zvinoitwa sei kuti munhu anze azopiwa automatic heaven entry. Before I go further, let me just surrender this time unto God by praying to God. Regai ndisvike patinonamata Mwari vachitiitira zvakanaka. Let me pray. Father, in the name of Jesus Christ, I come before your throne, Father, this afternoon. Father, be with us, Father, this hour. I surrender this week unto you, Father. As the Bible says, vavaki vakavaka Jehovha musipo vanhu vakapasina, varindi veguta vakarindi vakarinda Jehovha musipo, Jehovha vanorindira pasina. Mwari, ndinonamata panguva ino, Jehovha, kuti ndirege kuparidza mari ndiri ndega, asi ndiparidze Jehovha muripo. Ino declare the presence of the Lord, Father, to overwhelm this program. In Jesus Christ name I pray. Ino declare, Mwari, vasina hope, Mwari, vape hope. Mwari, ndino declare every viewer, Mwari, may them, Father, be blessed, Father, with this word we are going to minister unto them, Father, today. In Jesus Christ name I pray. Father, I thank you as I count it, Father, permanently. Amen. Let me say this thing before I preach. I know some people, they persecute us. Some people, they talk a lot of vulgar language against us. Some, they talk a lot of a lot. But let me assure you this thing. Pese panotaurwa nezvinhu, handitika listen kuti ataura ndiani. Isusu, we are more concerned if someone says Prophet Madube vanopenga, kana Mwari vakataura that, then automatically zvinondibata bata. But zvikataurwa nemunhu, munhu remains a human being. Munhu, munhu haasi Mwari, ende munhu haazivi zvese. And let me clarify this. Some people, they say me, I'm very wrong, handitika, and they want me to listen to them. But let me ask you this. Akataura kuti nini, I'm very wrong ndiani? And isn't the old about I'm very wrong? What about if I'm correct and you are very wrong? That is the problem with this generation. They thought kuti zvavanoziva iwe is very correct. And isusu hatimbosweri tichiyirwisa other churches or anyone. Ndinowanza kuti maonero ako kana the way unoita zvinhu zvako, just do the way waukatuma naMwari kuti uite. Zvakafanana nokuti kuchikoro, anditika, tese tiri vana vechikoro, tese tiri vana vechikoro pano panyika, kana kuti tese tiri mapatients taenda kuhospital, handitika. But I'm seeing another patient, ari kuudza another person kuti patient kuti iwo unorwara. But iye ari kuchipata anoona kuti vese vari kurwara, handitika. Tese tiri pano, hapana ari kuziva kuti who is right or who is wrong, handitika. Vekuefm kusati isusu vana Prophet Madume tiri wrong, kana vekuzayoja chero nini, I never say that, handitika. Tese tichiri patesta, ndinika anoziva ndiMwari kuti ari wrong neari right ndiani, ndinika. Even Jesu akaramba kunzi mutrendi panyika chaiye chaiye, ndinika. Saka then I wonder, kunzi kuti munhu achiti Prophet Madume ari wrong, ko iwo akudza kuti uri correct ndiani? There is nothing like that, ndinika. Let us just respect each other, ndinika. Let us not just call each other with bad names, ndinika. Hapana panombonza chitaura kuti munhu akatazvaita nekuti anopenga kana kuti anozvazvakata, ndinika. Because ndiri immature person, so let us be mature person, handitika. Zvakafanira kuti tine madrivers, handitika. Yes, vese vanotrainwa ne
school driver and even mese kuenda ku CMT anitika ye government anitika kuenda same VID but azvine kuti ma driver enyu even pa road achafanana anitika vafundisi tinoshedzwa zvakafanana machechi tinoita zvakasiyana anitika hey Roman Catholic zvavari kuita zviri right vasiye vaiti vakadaro vanosika zvidi leave them kana kuti kuti zvesabata uzvidi leave ma seventh day vakadaro vanozvigona vaite zvakadaro kuti ma seventh day vasina mata akakuudze kuti muchechi kwenyu ndimi muri right ndiani anitika that is a problem with this generation we are competing for the people we are competing with our church is the best we send a church kokati ma satanist this and this no so azviri kuti zvaunoziva is very correct anditika let us just worship the god in the same the spirit and in the truth let us accommodate each other po apana pakangozviti ndindega munhuwa mari anditika so ukanzwa church inozviti tisitega tinogona tisitega tiri right there is a problem with that people even ukanzwa munhu anoti prophet madungwe vanopenga munhu iye andori ne problem whether is a christian andori ne problem atigona deliverance anditika even like the pharisees you see jesus actually the pharisees were attacking jesus christ but Jesus Christ was right and it is so the ramba vanhu vanoita sana Judas anditika vanhu vane mweya wenharo wekuti even Jesu akatrya Jesu akamutadza Judas achingova achiti marusvika pakutengesa Jesu anditika usava munhu anoita sajudhas anorwisa zvinhu zvamari anditika the bible says touch me not the anointed ones of God anditika siya vafundisi siya vanhu vaite zvavakaita zvavakatumwa namwari kuti vaite anditika so I just want to correct the people vanonasi kuti prophet madungwe is very wrong kana kuti is very bad handisi munhu anopenga kutoziva zvandinoita ndini mune problem kune vese vasakatendi kwatiri please uyai tikuitei deliverance mutombodawo deliverance kuti muzive kuti zvinhu zvamwari zvinohendlewa sei handitika isu dai tichiaccusa pamwe machechi munoziva kuti pamwe machechi aivhara pano but I don't accuse any church because vari kuparidza mwari saka ndinovarwisirei kuti seventh day kuri wrong kana kuti kwaprofet nengi kuri wrong no vasiye vakadaro iwewo akakuziva kuti uri correct ndiani handitika ya so let me go to the automatic heavenly entry atakataura kuti Dr. Mutukudzi vakapinda in heaven anditika vana Hitler vakapinda in heaven vana Tonga Emoyo vakapinda in heaven we shall going to discuss this issue today for the next many minutes or almost an hour anditika tichitaura about that I shall read from the book of Luke 23 pa verse ya 2 ya 43 anditika tichatengera pa 42 Luke 23 pa verse ya 42 Luke 23 it reads as follows from the Holy Bible Then he said Jesus remember me when you come into your kingdom Jesus answered him truly I tell you today I will be with you in paradise let me go to the book of 2 Corinthians chapter 12 verse ya 2 tudapanzi na Jesu I shall be with you in paradise kuna luko kwandaberengesa so 2 Corinthians chapter 2 verse ya 12 verse 2 I know a man in Christ 14 years ago was caught in the third heaven whether in body or out of the body I do not know God knows I know that this man whether in body or apart from the body I do not know but God knows was caught up in paradise and had in explicit things that no one is permitted to tell. Buda wait to paradise and I tell in the book of Corinthians that it is in the heaven. We see Jesu kwayake yakwana yekufa. That was the time to die. So we can achieve anoita kudenga direct. Then we have the need to verification kuti ari kuenda ku paradise here kana kuti ari kuenda ku heaven kana kuti ku hell. Anditika tine two waiting places. Which is paradise and hell. So hell is the last part or the underneath the sea water table to be united with the gates kunogara the devil and all the kingdom of darkness and all the forces kuruva mavolcanoes ane mavolcanoes zvinonzi in the bible even masuo e Hades hanga isundi chechi iyi anditika ndokunoresaidza the devil that's another planet that is open to hell which is the last part of the earth pasipas tadzika anditika so we have two waiting places hell and paradise so paradise so Paul I know a certain man who was caught up in a third heaven and it is in a paradise in heaven
paradise inowanikwa mu third heaven. Anditika, so Jesu alipa kuchinji panguva yake yekufa yakwana. Anditika, so nataura kuti munhu wese achifa anoenda in heaven. Anditika, unoitwa inonzi verification kuti ari kuenda kuyeu here kana kuti ari kuenda ku paradise. So Jesu alipa kuchinji kwakabva inoti mozondirangarira mari pamuchapinda muumambo hwenyu. Because there were two thieves, one on the right side of Jesus Christ, one on the left side of Jesus Christ, and Jesus Christ was on the middle part of these robbers. And they insulted Jesus Christ. The one of them then hung out on the other side. Anotaura zvakanaka pamusoro paJesu Kristu. Anotaura zvakanaka pamusoro paJesu Kristu kuti remember me. Remember, anoti ndirangarire mari pamunopinda muumambo. And it is a Jesu Lomba, Pimra Pimba, Vakati Nasi Chaye Chaye, Nigidinae, I shall be with you in paradise in heaven. He was given automatically heavenly entry, because hakuna mbavha inodhizevha kuenda kudenga. Anditika, but because ane zvaakaita Jesu akamupa automatic heavenly entry. So let me just say kuti anopa ma automatic heavenly entry munhu akaita sei. Anditika, zvakafanana nemarriage yeZimbabwe. Anditika, marriage yeZimbabwe kuti upiwe certificate yeZimbabwe, you go through the training. Anditika, wova the marriage office of Zimbabwe, wozva mitemo yeZimbabwe. Then from there unobva wapiwa the power and authority nenyika yeZimbabwe kuti vanhu vese vanoda kuroorana unokwanisa kuauthorize kuti uyu ava mukadzi nemurume. Anditika, even about heaven ndozvatinoita, haukwanisi kukupa automatic heavenly entry. So tine vanhu vakaitwa approved sezvo kaita commission of oath. Anditika, haungoiti commission of oath munyika yeZimbabwe, unoita go through a training in the government yeZimbabwe, waita authorized, wozva mutemo, wozva chii. Anditika, so tine vanhu in heaven vanokwalifya kupa anonzi maautomatic heavenly entry by grace. So the first person anopa it's God himself. The second person it's Christ himself. Even Michael the army commander, anditika, anopa zvakare. Even Gabriel the information department archangel Michael anopa zvakare. Even Prophet Manube vakachuzwa, because he's the deputy heavenly army commander na Michael. So deputy na army commander vese vakapiwa that grace cool power to unleash automatic heavenly entry kune vanhu vanenge vachidhizevha. Anditika, Jesus Christ akapa on earth. So ndanomeshina vanhu vanobvumidzwa kupa, but vakati wandei maheavenly delegates vanobvumidzwa kupa maautomatic heavenly entry. So we see Jesu achienda anoti ndakuenda kudenga, but ndichakupai mweya munyaradzi kuchakubatsirwai. Jesu ana kupedza basa rake. Anditika, saka zvaiitwa naJesu nhasi tichiri kuzviita. Saka hazvine kuti nhasi ndikapa heavenly automatic entry sezvakaitwa naJesu achipa kumbavha ndava Jesu Kristu. Please hear me clearly. I still remain Prophet Madungwe. I am not God, I am not Christ, and handisi kuzvifananidza. Zvinofanira munhu wekuti akaita deliverance. Jesu anodeliver legion from 6,000. Anditika, saka toti iwo nhasi ukadeliver legion, saka watova Jesu kabhozi wadeliver sezvakaita Jesu. Ndozvikureva vanhu kakutika nabhozi vandiri vanoti ndikapa automatic heavenly entry. Vanhu vakutoti tazvifananidza naMwari. Madungwe akutozviti ndiMwari. Oraiti, ko munhu akadeliver munhu sezvakaita Jesu achideliver legion, akaita deliverance, ava Jesu here? Kweukaporesa munhu anorwara nhasi wewe sezvaita Jesu kuti aiporesa vairwara, kana ukamutsa akafa sezvakaita Jesu achimutsa Lazarus, wava Jesu here? No, hazvine kuti wava Jesu. Anditika, zvakafanana na CEO. Anditika, hazvine kuti ava muridzi wekambani, anogona kutopa power even muridzi wekambani nasiku, anotokudzinga even manager. Anditika, but hazvirevi kuti ikambani yake kuti manager akudzinga, but ari kushanda zviri in line with God. Tanozoti kambani inoi, anditika, ine mitemo yakati nezvakati nezvakati. Saka ndinoo ndinotozva kuti munhu anodeserva heavenly automatical entry, nobva ndatoita issue that grace kuti munhu aende kudenga direct, whether mutadzi kana kuti munhu akaita sei. Ndichatsanangura nyaya yekuti inopiwa sei automatically heavenly entry, but ndikubate nyaya yekuti no, hazvine kuti ndava Jesu Kristu kana kuti ndafanana ne kana kuti ndazvienzanisa kana kudaisa inini, inonzi blasphemy. Iwo kamutsa munhu hafanasi wava Jesu here? No. Ukaporesa anorwara wava Jesu here? No. You remain, I remain a prophet of God. Anditika, I still remain a loyal prophet of God. Ndatova ndikati manager anoziva kuti kambani yenyu munhu akadai tinokudzinga basa, umiriri muridzi wekambani kuzokudzinga, unodzingwa namanager. Anditika, because manager is acting on behalf of God, of the owner of the company. Even prophet Chimadungu is acting upon, and
the office of God, or in the office, or in the way of God. And it's not for me, so it's right that Jesus Christ to teach the identity. Mabasa, I eat when Jesus Christ to know for me, so my time is Munano Rambaganda, so what did I take automatically every entry of Pamun? Popadino Polisa, or the same is not Rambaguti, as it could be Munagana was the same as you. So every automatic end, you know, man, like I say, let me distinguish or let me clarify. Automatically every end, you know, pure man, we say what I want are necessary. And it's not all about what I want to be much richer, but it's all about what. Tango na unesha waita zvatona kuti zvikwe kumbava yakamuti kuna Jesu mundirangarirawo nhasi hamuna chamakatadza imini anditika izvozvo zvakamupa heavenly automatic entry. So zvakafanana like Dr. Oliver Mtukudzi recently vatakapa azvirevi kuti Mwari he was a sinner, no, but he promoted peace. God is of peace, Mwari vanoda peace. Saka izvozvo takaona kuti he went to one heavenly automatic entry. Don't matter what doctor to don't provide us direct. It says Jakaita Bafa. Did you get when the moon is a sinner? Cannot is a sinner. Can a Tango Cooper who made a thing and direct as Napasa says Jakaita Bafa. I'm changing my Jesu Akaita Nai. But my story was put on Murodera that crucified that robber. It means he was a sinner, but Jesu Arabut. So heaven, I don't create your own heaven. Can I cheat is why Dr. Zvakaenda Kudenga was heaven in a divine in a Twitter Chino Danai. You need to ambassador the way heaven. And did so as the ambassador of heaven, Twitter Jinoda heaven, Jino Zila heaven can ask me whether it's a sinner or it's not a sinner, whether you believe me or not, Tino issue those automatically heavenly entry. Whether you protest about it, that was a Munabuska Egarajuti, we listen you. We listen the one of the heaven, which is God. And if God is fine with that, even Jesus Christ was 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 fine with that, even Jesus Christ. So as the ambassadors of heaven, tonight we respond to what is going. So I would rather say for those who disagree with me, please create your own heaven and decide what you are mudati heaven. And it is God heaven, Ramari, God is of mercy. And it is Mari Mamutori, that's why I'm Jesus. I came for the sinners. And I did, Hexias, who can never touch Jesus, but I come for the sinners. And it is in the Munojita, but China, Jessica, Negarin, Moeda, Mega, but China, and it is Renu Negarupida, but China, never touch, never tana. And it is whether you like it or not, this is a permanent decision. I didn't think about decisions on each one of Mari. The Bible says, Simusia, I'm going to think that you can do it. I'm going to say, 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 because what I need any chumba bumba and it can buy any banger to come friendly footing and out to go and it can put you another person put in the water to longer in Katuago and it can tell one of the minions attempted to make only water to go to so far and it can so I look at decision. He caught I see you catch what you did. I got to run that to another one and you can come soon and it can but continues by you. Waregere kuno reporta kumapolisa kuti akanditorera oro ndakaona ane mukadzi wangu ndovanopa judgment. Ari mukadzi wangu haasi mukadzi wenyika ndinika. Zimbabwe does not own wife. Zimbabwe haina mukadzi ndinika, but iwo mukadzi wako andinika unoenda kukoti yeZimbabwe kuti inopa sentence, kwete iwe wawakaroora wawakachata naye. I love that andinika mukadzi wako wawakaroora ukatochata naye. But kana dzavanya idzodzo dzekupa mutemo kana kuti dzokuzopa sentence, koti yeZimbabwe inoinopa isina kumbobvisa kana sente kumba kwavo. Handiri kunoona yesi mukadzi wako bhata usi unopa sentence. Heaven ndeyamari haisi yako, iwe chakunamata uita upenyu hwavo. Handitika zvokuti azoenda kudenga ndiani kana tisiye zvazodai. Izvo hazvinei.
iyewe andinika unokona kutoenda kuyewe iwewe uchitoona vatamwari nokuti ya concentrating nezvatiri kuita isusu maheavenly delegates andinika so who to you ano concentrate kune zvatiri kuita isusu so heavenly automatic entry inopiwa munhu adiwa namwari kana najesu kana nana mike kana nesu madeputy acho tinongopa watapa ndinika so vanhu vezimbabwe they are very furious kuti why dr mutukudzi vakapiwa why pakanzi hitler was moved from hell to heaven andinika let me speak this heaven is divided into upper and medium and lower heaven andinika paradise yacho ine three macategories sezvo zvakaita ku old testament tinenzi Holy of Holies, and didika kwa ipina kuturi sita kwa mucheni, and didika kwa Holy of Holies kwa ipina munu mucheni kuturi sita, neji wana matila meropa lera laenda nara, and didika vandu oregele wa shiki, and didika, but kwa iso ya iti holy place, kwa ya kumashure ku background, ya it was divided into three, and didika, even heaven, nadana nika tine first heaven, tine second heaven, zunjeza jiri divided into three, even God the Father, God the Son, God the Spirit, tino shangani number three, so paradise, the waiting place, yevalu ba qualifier heaven it divided into three tine wall of holies ndokunoenda vana Abraham vana Enoch vasina kana chipomerwa anditika then pa media ndo panoenda vari nani then vanopinda by grace sembavha yakaenda na Jesu Kristi kana kuti Dr. Mutukudzi vandataura kuti vakapiwa na prophet madungwe heaven automatic entry anditika vanoenda inonzi kulo